Right. So pananchiona kuti panapa musoro mangu kuti pachanaka pachavaka zvakawanda ndikafunga kuti zvino zvandapere kuritaya chii chandingaitawo panapa ndikaona kuti pachava nemabhuchari saka ndichafidha ng'ombe dzangu ndichizotengesa ng'ombe pano ndichinowana mari yangu. Pane chandoda kuti mutarisise pavidhio iyi, ndoda kuti mutarise mareactions evanhu vanhu vane nzara baba. Uri kuona yakaita kubata shaya akadai so uyu pakashata, vanhu havasi kufara ende vanhu vakatensa. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muswara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded, because panapa every day tinokuunzirai something chinenge chichipisa handitika. Saka gara wakadzvanya subscribe button. Patinongokanda uchimbowakandirwa message kunzi aiwa kune chinyuwani chaburwa kubva kuchitubu handitika. Right, nyaya ndiri kufambira panapa inyaya hombe, inyaya isina kumira mushe. Mawani pari kupisa zvekutodaro, ukaona murume mukuru wenyika akutaura kuti chiri kurema chinhu ichi, ndakuita sei, ndakuchisiya manje ndobva ndamhanya zvangu kuita sei kunotengesa mombe, ndovhura hangu bhucha, ndodya hangu mari. Pakaipa mawani ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje ndine umbowo hwemashoko ataurwa nemukuru wenyika anoda kukunzwisai handitika. But tisati tapinda munyaya iyi, tiri kutaura kuti izvo South Africa marangarirwa naJehovha, mawanirwa nyasha kubva musi wa28 kusvika musi wa2 June. Madzibaba masango anenge varipo paSenton apo vachiita sei, vachiita zvavanenge vachiita ipapo. Saka bata nhamba idzo dziri pascreen kutaura kuti aiwa madzibaba masango takanzwa kuti muri kuuya moita maappointment, moita sei, munovaona wobatsirwawo, zvinhu zvako zvoita sei, zvoendeka handitika. Saka ndisingatambise nguva, rega ndipinde munyaya iyi. Aiwa, nyaya iyi ndo nyaya 1 iri kupisa zvamanje ende munhu wese ari kutaura nezvayo, nekuti nyaya itori ihoti nyaya. Hoti nyaya, pakaipa baba, pakaipa. Rega tinzoti how far is too far apo. Mawana. Right. So pananchiona kuti panapa musoro mangu kuti pachanaka pachavaka zvakawanda ndikafunga kuti zvino zvandapere kuritaya chii chandingaitawo panapa ndikaona kuti pachava nemabhuchari saka ndichafidha ng'ombe dzangu ndichizotengesa ng'ombe pano ndichinowana mari yangu. Saka umwe noumwe ngaafunge zvaachaita, indatofunga kareka. Right, muri kuzinzwira mega aya mashoko ari kutaurwa nemukuru kuti aiwa ini ndichafidha mombe dzangu. Ndafidha mombe dzangu, ndoita sei, ndotengesa. Saka mumwe neumwe ngaafunge zvaata sei, zvaari kufunga handitika. Meraiti padzokorore, pane chandoda kuti mutarisise pavidhio iyi. Ndoda kuti mutarise mareactions evanhu vane nzara baba. Uri kuona yakaita kubata shaya akadai so uyu pakashata, vanhu havasi kufara ende vanhu vakatensa. Mawana rekedza tidzoke kumashure, muzvinzwire mega, muzvionere kuti vanhu vari kufara here. Muri kuona vanhu havasi kunakirwa,
havasi kufara. So pana ndichiona kuti panapa musoro mangu kuti pachanaka pachavaka zvakawanda. Ndikafunga kuti zvino zvandapere kuritaya chii chandingaitawo panapa. Ndikaona kuti pachava nemabhuchari. Saka ndichafidha ng'ombe dzangu. Unaona wana? Ndichizotengesa ng'ombe pano ndichinowana mari yangu. Saka umwe noumwe ngaafunge zvaachaita indatofunga kareka. Ane huku dzake chitofunga kuti ndichaita huku dzichatengwa pachaita mahoteri akawanda panapa. Huku mazai hey. Hamene vasingafungi zvemberi. The Ministry of Tourism and Hospitality Industry is directed to revisit the sector target, also given the tourism sector potential for growth. So, Minister Coventry, we are creating a state-of-the-art cricket facility. It's only being used by people from somewhere, and you're not training our people, I'll fire you. You must make sure you now train in schools our kids to do cricket, so that later on they'll come and participate here. Because international cricket players will be coming here. But we need also to see our own Zimbabwean people participating. And this duty is on you and the Mkutlan. Is that correct? Yes. Yeah, the two of you, you and the Mkutlan. Develop our people. Now, Kest Covent. The one we are building here must not be below in standard to all international stadiums. So if you don't know, go around and see them. We must produce a better one. You understand? Yes, yes. Okay. The upgrading and the modernization of our sporting facilities across the country should equally be given appropriate attention. Again, Covent, that's what I'm talking about. You should do that. Government will support you. This includes the construction of new community sports facilities, introduction of bucket seats at our stadiums. I know you have asked for this. Such interventions should nurture talent across various sporting codes, including the development of sporting academies, and the result in greater convenience for our sport-loving nation. Right, mazvinzwira mega kuti aiwa mukuru watarata ndogona ungosiya manje ndoita sei ndotengesa hangu mombe mukanzwa mashoko kuna guest Coventry. I will fire you. Hanzi ndokudzinga basa ukaita zvinhu zvemafanizi gadzira zvinhu zvaizvo zviite sei zvimire zvakanaka, ground ringe riri nema-international standards. Kana usingazive, move around, tenderera, uone uchita sei, uone zviri kuita vamwe. Hanzi dofo rakangwara rinokopera, saka tendererawo. Ende mukuru vataura ende vanyasosimbisisa kuti aiwaka isusu tunoda kuti nyika yedu panyaya dzemitambo dzemasports aiwa isese isumukire. Mazvinzwira mega, mazvionera mega, ndo vhidhiyo ranga chifamba naro zvamanje manje. Musakanganwe kuti musi wa28 kusvika musi wa2 June kuSenton madzibaba masango anenge ariko. Namba dzavo idzo dziri pascreen idzo, bata namba idzodzo woita sei wobatsirwa handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.